chokwadi pasi pano taiona moto marongera vanoita wepanyika vanoda kuti isu vamwe tioneswe moto dai pasina kupindira kwaishe chokwadi pasi pano taiona moto marongera vanoita wepanyika vanoda kuti isu vamwe tioneswe moto dai pasina kupindira kwaishe kana dzimba dzedu dzingadai dziri dzavo mawanzira vanoita dzimba dzavo vanoda kuti isu vamwe tigare mumiti dzimba 10 pamunhu mumwe chete vanoda kuti isu vamwe tigare mumiti. Shoko riri kusvika, shoko riri kutenderera, mavidheos vanhu vari kudownloada vachisheya kumafacebook kumatiktok. Ndakakuudzai kuti itai zvamunoita. Inini hauna kana 1 day ndinombofa ndakakurovesa necopyright. Content ngaitenderere, content ngaipinde muvanhu. Handitika ndiri kunzwa kufara kuti kumamisha uku ana sekuru vari kuita vachimuka, vari kuita vachisvinura, ende vari kupota vachitodzidzisana, vachiudzana futi kuti mai Peter, mai John, mai Ningi, sekuru Ningi, udzai vanhu kuti chinguri makabvira kuti pamberi nezano chiri kubuda chimbori chii. Hapana. Tikati hanzi batai chimwe chete zvacho chakaitwa neZanu PF kubva payakapinda pachigaro, tichitaura kuti taane kuzvitonga kuzere, hatichioni. Hanzi chibodzi chekuti tinongedze kuti apa hatisi kuzviona. Shoko riri kusvika, shoko riri kufamba. Ndinomba ndaenda kune vaye vanenge vachiuya mucomment section vachitaura zvisina maturo kunzi ko iwewe uri kuitei, basa rako nderei, iwewe wakamira papi. Ndopandinokuudza kuti inini basa rangu ndenge ndichitoita. Shoko rinenge richitofamba richitosvika kuvanhu zvakaita sei, zvakaisvonakisisa. Zita rangu ndinonzi DJ Holly, ndinokuchingamidzai ku.5 Creative Studios, chitubu checontent, chitubu chisingapi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva nanhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa uchisapota .5 Creative Studios, udango kutenda nerutsigiro rwamunotipa. Handitika ndisati ndapinda munyangu zvizere ndokuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate. Nhamba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yaurida kuti ndifambire, ndibate futi pasame number. Ipapo tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate ani nani zvake. Right, regai tione video redu rekutanga tinzwe kuti sekuru vari kuti chii wacho. Ndinivira kutarisa kuti kana dai kuri kuti unonzi tora katiki kekutika icho unotenda kuti chakanaka ngehurumende itsva yakazouya yedu iyi yewanhu wakaiti tiri kurwa rusununguko. Handine netiki iyo ndinopopa kuti apa wakagona apa. Ngekuti kana dai kuri kuti hunde nyika handi kuti kuzvitonga kwakashata, kana kuzouya kwakaita nyika yacho zvizhinji zvakapera kukonzerwa ndiwo vari kutonga. Waisiya vanhu marova, zvizhinji zvakapera kuondonga. Mumapurazi wakasvika waidzinga vanhu vanga vari umwe murungu waiploya vanhu kana vanosvika 500. Waisvika waidzinga iwo kwausvika waindogireba matirakiti aripo neng'ombe dziripo nedzimba dziripo zvatokwana. Vanhu vanga vari kusenzapo kwausiwa wasina basa. Waienda mumaindastri wakati takuda kuita black empowerment, kwakudzinga varidzi vemaindastri kasi takuda kuti tiite empower. Mukaenda great city yemuHarare kwakundoona all those tall buildings hamuchina vanhu vari mukati. Wapera kutiza imomo ngekudhura uko zvaakuita. Waienda koita kuti maofisi twakanganise kana twemabhodhi chaiko. Ngekuti awa kutonga chaiko nekutungamira kwabvira kuramba. Matoro buildings emuHarare kwaundozi kusiti mahara hamuchina chirimo. Kwakundoona arimo hamuchina vanhu varimo vari kuita basa maofisi arimo. Tozouya zvinhu zvizhinji tikaenda kuenda kueducation.
iwo kuri kuenda muzimba mavo vari kutongawa kuona vakazoenda nekumayunivhesiti vane macertificate eCambridge zvikanzi aCambridge yakashata taakuita ZIMSEC asiwo dai kuri kuti vanhu vakawana kushata kweCambridge vangadano vakatanga vapisa macertificate avaidzoka kochinyora dzimwe examination dzeZIMSEC asi yakumanidzirwa kuita vana vedu ivo vane vana vari kudzidza muno vavo vari kufunda mhiri kwemakungwa munyika dzevanhu vavari kuti futi pasinawo wakanga wasvika kuvanhu vasikagoni kudhiga history vaisvika vaibva vataura kuti varungu vakashata kwausondoramba vanhu varundozi bedzi varungu vakashata uyezve dambudziko riripo rekundoramba vanhu vachingoti varungu vakashata zvoita unga Zimbabwe ino ndiyo yega yakambotongwa ngevarungu inyika zhinji dzakambotongwa ngemaBritish asi apo vakapiwa nyika dzavo vakatanga kuumba upenyu ukama hutsva nhasi vari kutengeserana nhasi vari kushanyirana vaigoverana zvinhu vaididini zvino muno kundoramba badzi kurunzi varungu vakashata forgetting to know kuti tikadzika nehistory muAfrica mwedu muno mudaisi mhaka yevarungu vamwe vakazouya musina order muno vana sekuru vedu vari kuita basa rekundouraya vamwe vaibvutirana vakadzi kana slavery inotaurwa ikunzi varungu vayo vaitora vanhu vaendesa kuslavery hapana varungu vakasvika vaitenha vanhu pamusha pavo kuti kamani simuka tiende kunze kwemadzishe akanga aripo those days ndivo vaibata vanhu mostly vanhu vakanga vari mudzimba dzenherera neshirikadzi ndivo vaitorwa vaenda kotengeswa as slaves hapana murungu wakambosvika aibvira kutinha unga urutinha ngombe kuti hambai kunze kwemadzishe due to ignorance ndivo vaindotora kwautengesa vaipiwa mabhodhoro ewhisky. Right, mazvinzwira mega hanzi ndikati chibodzi zvacho chimwe chete zvacho chakaitwa neZANU-PF payakapinda pachigaro ngavanongedze kwete kuswero tiratidza zvinhu zvakaitwa kare. Tiri kuda zvinhu zvavari kuita zvinhu zvinobhenefita gutsa ruzhinji. A lot of maprojects ari kupedziswa ezvino zvaari kunzi ari kuitwa navaMunangagwa mamega deals machii akasiyiwa atangwa navaMugabe vasati vabva pachigaro. Ndo maprojects mazhinji ende kune karunyere kupe kari kutenderera futi kari kutaura kuti maprojects mazhinji aya ari kuitwa nemari dzezvikwereti ende chikwereti chatinacho isusu mhuri yeZimbabwe chakutosvika ku almost 30 billion US dollars. Marodhi ari kugadzirwa nezvikwereti zvonzi tozovapa zviri kuitwa zvese mari yezvikwereti. Mari yegoridhe vari kutora vachiisa kumusangano vachidya zvavo pache zvavo vari vega. Saka handizozive kuti vene vari kuvaka nyika papi. Mashoko ari kutaurwa nemukuru aya ataurwa nevakuru, mashoko makuru, mashoko makukutu, mashoko ekuti unonzwa kubatikana kuti ana sekuru vakaenda kuhondo vakanorwira vachisevha nyika enye zvavakurwira futi nyika kuti isaende kumhuri yekwaMunangagwa because muri kuziva kuti dhiri ra2030 rikangopasa bhiri 3 bhiri yaitaurwa nachinotimba ikangopasa zvavharana zvaendwa ende manje kunenge kusisina ZANU-PF yacho kwatove nemunhu Mutapa Kingdom munhu Mutapa Empire ichitungamirirwa navaMunangagwa. Shoko ngarisvike kwese kuti pasi ne2030 hatisi kubvuma 2030 takaendera kuhondo kuti tinorwa kuti nyika isununguke iwane kuzvitonga kuzere. Saka nyaya yekudzvanyirirwa, nyaya yekutarisirwa pasi, nyaya yekubata chibharo constitution yakaumbwa nevanhu pamwe chete haina kunaka. ZANU-PF inofanira kunzi imiswe, ZANU-PF inofanira kuti imbomira. Regai tione rimwe video rechi2 kuti zviri kunzi china sekuru. Vana mbuya muri pano vudzai vana saura venyu kuti haiwa tichibvai muchigai izondigere pano ndomwado rinotumigwa navana vari kutambura kuSouth Africa handiti asi imwe munoti habaine ZANU chanoitira pamberi neZANU chii hamunomupa mako kana shuga kana chii. Hakuna chokwadi chinopfuura apa. Hakuna chokwadi chichataurwa chinopfuura apa pane zvataurwa nasekuru ava.
hanzi chinguri mabvirira kuti ZANU-PF pamberi neZANU-PF pamberi neZANU-PF chabuda chii? Hapana. Ezvo zvindiri kunwa hwahwa wandiri kutumirwa nevazukuru vangu vari kutambura vari kuSouth Africa. Vakomana rega ndikuudzei a sad reality about South Africa, about diaspora. Vanhu vari kutambura kunze uku. Munozongoona henyu mapicture vanhu vari kumabeach, vanhu vakazadza hwahwa pamatafura, but hazvisi zvemazuva ese. Vanhu vari pama1, vanhu havana rugare, vanhu vari kuurayiwa on daily basis. Hapana weekend inopfuura usina kunzwa kunzi pana nhinga aurayiwa, pane mazimba aurayiwa, pane mazimba arobwa, pane zvinhu zvaitika. Vanhu they are not safe kunze uku. Hazvina kumira zvakanaka. Ukaona vanhu vakuru vakutaura mashoko avakutaura aya, vaona zvizhinji. Pa.5 Creative Studios tiri kuti pasi ne2030, tiri kuti pasi neamendment bill number 3. Zviri kutaurwa naNatafadzwa nevamwe vese avo ndezvavo zvekupenga, zvekuda kunyengerera, kunanzva kumashure kwemukuru wenyika kuti vawane mafavors. Chokwadi ngachingotaurwa chiri chokwadi, chero chikarwadza hachife chakachinja kuita nhema nekuti hausi kuchifarira. Know the truth and the truth will set you free. Pasi ne2030. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now. Let's meet in the next video.